muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe kandidima mukanani mamukaseko matima nose nyika ino. Tinozati mukati menyika ino Zimbabwe yese kusangasana kunze kwa nyika. Wese munike mukabana chimo chimwe mukati kufamba nacho. Chikonzera kutsikira chimuri chenyu. Chigofamba zvakanaka. Chigotsudzura. Hasi ndiri mukati mekutaura muri yeZimbabwe. Rega ndireve kuti izo panyaya dzandikapakata nhasi dzandiri kufamba nadzo. Ndine nyaya ndinayo kumasvingo muri yeZimbabwe. Iri nyaya yemurume ari kufamba nembudzi pese pafamba. Anofamba nembudzi singa ari kufamba nembwa. Zvinoita imbwa kana chifamba nemunhu. Ndo zvanoita. Mbudzi iyi imbudzi 1 kana kuti anodzichinjanisa? Aiwa imbudzi 1. I1. Iri gotora kandi mpongo. Imasvingo ya. Imasvingo ya. Ndine nyaya yandinayo muri yeZimbabwe yekubeti vakasiyana. Vasiyana kudaro vana tete vachibva vati muroora tinokumbira kuti utipe mwana tigare nayo. Vanhu vanga vane vana vaviri. Muroora ati kwete handidi nevana. Vakadzamara vakushevedzera kuti vakazotora mwana vakazovapa mukomana ndovasara nemusikana. Vanga vari tuvana. Asi vasara nemusikana vakazoguma vakutaura masviki kuti ari kunetsa. Anetsei mwana. Ende mwana uyu akatozvidza tsauna yekutoti vakatozonzwa kuti tipe mwana but muroora iramba. Asi akaguma akuti mwana ari kunetsa. Mwana wandiri kutaura nezvake 15 years. Right. Mwana uyu akaguma vatete vakutofonirwa nevanhu kunzi mwana ari kuonekwa kubawa. Mukasenda baba vanonyukura mwana. Vachibva vamuona. Ndogara pasina baba vake zvikanzi chii chiri kuitika kuti usvike baba indi zvikanzi ini ndoda kugara nababa vangu. Ndokubva kutaura nababa vari kure zvikanzi no sisi wangu. Zvakazoita kuti mukadzi ade kuramwira mwana murume wakachiti mwana yanga ari panze madhozi takakiya ndomutora ndomuyamwisa. Apo mwana akura sei? 7 weeks. 7 weeks akukamba ire. 7 weeks mkoma KB. Abuda sei panze. Madhozi kakiya kuna nora madhozi kavharika. Baba isapiondoza kuti Zimbabwe yamirira manga musipo kapa weekend apa saka mwakagukuchira dzakawanda. Chekutanga vanenge vachizodaka kutaura nemi, vanenge vachizodaka kukupai nyaya, vanenge vachizodaka namba dzevabatsiri, namba dzenyu dzinoti kudini. Icho kwadi muri yeZimbabwe regandire vanhu chiti vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe munondibata pa namba dzangu dzisina chipomerwa, namba dzisinganyadzise. I namba dzinoti izo 0771 545 025 0771 545 025 nedzimwe dzinoti izo 0736 263536 0736 263536. Mukafona pa namba idzi muri yeZimbabwe munondibata kana lichisvika panzvimbo tosvika toonesana zviripo. Tinotenda muchirongwa chanhasi tikaita mukana wekuti tikavabata nekuda kwekuti network ikatibvumira vari kugokwe ikoko tichataura na minisa weprimary and secondary education vanowaka minisa torerai moyo tinzwe kuti koro vachipinda muzvikoro zveprimary kana secondary kuti urongwa hwavo ndeupi uye pane zvikoro zvabato zvichikora kamutemo
bhadhara school fees nekozoseraka kumba vaitendzwa kuti zvikoro izvi zvichaitwa sei. Saka rambai makabata pachimuti pamwe chete nokunzwa zvekare kanyaya yemakhala ndoziva kuti vazhinji extra lessons zvekare zvese tichakurukura nawo. Baba Isapo